20 October 2024. A good Sunday morning to you all. Azvina kumira zvakanaka, hama dzadiwa, ndadzoka zvekare iko zvinezvi ndine nyaya dziri kutenderera, nyaya dzese dziri kuitika dzandava nadzo nhasi ndakakubatirai. Azvina kumira zvakanaka zvatasangana kudai, so tanga nekulike this video kuitira kuti ZANU PF iboikane. The situation irimo panzvimbo iko zvinezvi haina kugadzikana. Ndiri kuona pane mashoko ari kutenderera mwari kuti the ZANU PF official function afflicted to the Mafid dynasty is training militia to challenge Magandanga and other section of ZNA military men sympathetic to Chiwenga. Chiwenga is called for ZANU PF to adhere to the constitution. Ndo nyaya iri kuitika iko zvinezvi, kureva kuti vanhu ava vari kudhonzerana tambo iko zvinezvi. Pane vari kuti adhadha yavari kuita kagrupu kavo kavari kugadzira like zvamufani zvaizvo zvinenge zvichinzi vari kutraina mayouth. Saka ivo vari kuzobuda vataura kuti tiri kuvatraina kuti vaite life dzavo dziri nane, chichitovapa equipment votanga kunoitawo something better. Tiri kuvatraina kuti vave vanhu vanoita zvinobatika. But tiri kutarisa mayouth iwayo pavanga vakaungana vane zvizhinji zvavanga vachiita, vachitaura kuti 2030 ndeya Emerson, ndo masongs avanga vachichimba. Zvinova izvo zvinhu zvanga zviri kutaura navanhu kuti zvinhu izvo zviri kuitika, vari kunyomba VP Chiwenga pachena. That's the situation iri kuitika ipapo, because vanhu ivavo kutotrainwa kwavari kuita vari kutoimba masongi iwayo nekusingaperi chaipo vataura kuti 2030 ndeya Emerson. Ende inyaya iri kuzivikanwa kuti iri kutemesa vanhu musoro. Makaona zvaiitika pamazuva adarika aya kuti vanhu havasi kuda kuzvinzwa nyaya idzodzo mupati mavo. Vataura kuti zve2030 chinchi izvi ngatizvinyarare tikwanise kumboshanda muri nyararo tichikwanisa kuenderera kumberi. Saka situation yacho ma1 hama dzadiwa ndo zvinhu zviri kuitika panyaya yekwa VP Chiwenga nemafid dynasty. Hazvina kutombomira zvakanaka. So tiri panyaya idzodzo tiri kuona former Botswana president ari kucomplaina zvekare nenyaya yeZANU PF kuti vanhu ivava vakutotanga cancer, vari kutikanganisa kuti tinge tichiita zvinhu zvedu in peace kana kuti ma-elections edu. Ian Kama ndiye ari kuti zvoni ZANU PF has become a regional cancer undermining democracy by meddling other countries' electoral processes. Addressing a rally recently in Botswana, Kama said ZANU PF has sent its agents to rig the forthcoming elections in Botswana to be held on the 30th of October 2024 for President Masisi. Ndo situation iri kutaurwa panapa, because Ian Kama akavhura yake imwe political party aimbova president but iko zvinhu zvakadzoka because anga akatombotiza munyika munongoziva zvinoitika papolitics. Saka iko zvinhu akadzoka ari under imwe political party zvekare yaakabheka. Ndo paakutaura kuti zvoni ZANU PF ikutuma vanhu vayo kuti vabatsire Masisi kuriga. Uyo Masisi ndiye kumbobuda achienda kupickup farm kwa president Emerson Mnangagwa days eSADC summit paya ndiye president weBotswana iye. Saka ndo pamuromo pari kusumudzika iko zvinezvi zvinhu hazvina kutombomira zvakanaka. Ende tiri kuona zvekare hama dzadiwa imwe nyaya nezuro Midland State University main residential area pakaipa kwakabvira moto mahostels kuno kuchigara mastudents kwekwe. Moto wakabvira zvisingaite, zvinova zvinhu zvakavhundutsa vanhu kuti chii chiri kumbonyatsoitika zvinhu izvi. Nyika ikai atoma 1. Tiri ipapo zvekare tiri kuona Victoria Falls Zambian side mafalls achadonhe kugwamba kwairi kutoita iko zvinezvi. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka hama dzadiwa. Ameno kuti nyika yacho iyi ichada kuitwa zvekuita sei. Right, tabva tasangana zvekare neimwe nyaya tirimo mumastreets imomo. Tiri kuona Kilazivu azosvika pakuenda kwaMutare kunovhizita yachivhizitira mukadzi uya wekubuda achirova mwana nechidanda chiya. Ari kutaura kuti visiting Mutare remand prison amid show Mushashe accused of harming a child and a mother's story a heart wrenching. Let's not judge without understanding. I am doubling my support to 5,000 USD. Pekutanga ka offer 2,500 but iko zvinezvi ndobva offer 5,000 US dollar kuti akwanise kunge achiassista kana kuti kubatsira kuti unoziva kuti ameno vanongonzwawo tsitsi pane zvimwe zvinhu. These guys vamwe varitaura kuti ari kutsvaga mbiri, ari kutsvaga kuti ongotaurwa nezvake kunzi ane mwoyo wakanaka. Mapoliticians agara vanongolebhurwa zvinhu zvakasiyana-siyana. Kunzwa kuti politician adai vanhu havazombozvibhelieve, vanonga kungoti these guys
ndozvavagara vangori, hapana kungotsvaga dzvene, hapana zvisvinu zvinobuda kubva kuma-politicians. But I don't know kuti imimi makatarisawo nyaya iyoyo munoionawo sei. Tobva tapinda zvekare pane imwe nyaya, hama dzadiwa, sekuona kwamakaita pane vhidhiyo raitenderera on social media remapurisa vachiaccusana kuti iwewe wapiwa mari, wapiwa chioko muhomwe, saka uri undivhara mari ino. Ndo nyaya yanga iripo, wapiwa mari vanhu vaya iwewe chichichichi on video. Now ZANU PF ndokubudisa press statement on nyaya iyoyo. Previous day kana muchiremember pane rimwe press statement ravakambobudisa futi pachinzi vanhu vanga varwa chichichichi, uya mupurisa anga akatsimbirira munhu achitusandidzipe huro. Nawo vakubudisa rimwe pamapurisa anga achirowana pachawo vari kuti vanhu vari kushandisa social media zvisiri izvo. Vamwe vari kutaura kuti pese pari kungotaurwa nyaya dzekungonzi chioko muhomwe, these guys hameno zvavari kuzongoita, vari kuzongoitsika-tsika nyaya yacho kuti ingosara ichinzi haina basa. But the Zimbabwe Republic Police is concerned by the abuse of misuse of social media platforms by both police officers and the public to portray a negative narrative of actual situations. This mostly done to drive a certain agenda which is beneficial to the parties concerned and they mislead the public with false information. The Zimbabwe Republic Police will thus ensure that comprehensive investigations are conducted and the truth revealed to the public. In process, the law will be applied to the offending parties without fear or favor. In this regard, reference is made to a viral video circulation on social media platforms in which two political officers are alleged to be fighting over bribe money in Mutare. The Zimbabwe Republic Police puts on record that Constable Froman Mataya 38 was involved in a road traffic accident at Area 12 Depression Dangamvura Mutare, which involved 3 vehicles. Constant Andrew Majino attended to the scene and instructed the 3 parties to drive their vehicles to the police station. The police officer escorted Froman Mataya vehicle to the police station after he had accused to comply with the instruction. On reaching the police station, Froman Matata became confrontational and violent. He did not want his vehicle to be impounded or the road traffic accident to be recorded in police records. Above all, he claimed that Constable Mazindo was siding with the 2 other drivers instead of him. He assaulted Constable Majindu, who was attended to the scene, and damaged the state property while raising false allegation. Sergeant Musonza and Constable Mataringa had to intervene and stopped Froman Matata from destroying police records and assaulting Constable Majina to suspect the was subsequently arrested for the due processes of the law to take its course. Saka unaona hapa iko zvinezvi nyaya yacho ndo kwayari statement ravo ravakubuditsa kuti aiwa vanhu vari kushandisa social media zvisizvo chichichichi, but vanhu even vanhu vese vanga vaona zvinhu zvakaitika that video, but it's a topic for another day. Tinozotaura nezvayo tichizosiyirawo kwamuri imimi kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei. Tiri kusangana zvekare napresident wekuchina ari kutaura kuti zvoni mapurisa masoja ake gadzirirai, ngavagadzirire hondo, they must be prepared for war. I don't know kuti hondo yechi yavari kuronga kuda kuita ikokoko. The reason why tishwane nyaya dzakaita seidzodzo dzokuti China kutaura izvozvo, munhu we all know kuti Zimbabwe neChina ukama hwavo huri padhuze nepadhuze, ende zvinotonzi Zimbabwe inobhekwa neChina zvakanyanya. Saka tikaona pakutanga kutaura zvinhu zvakadaro, hana dzedu dzinenge dzava kutorova. Tichijambira zvekare pane imwe nyaya yatiri kuona panapa, hama dzediwa. Tikusangana nemukomana weCooksman ari kubudisa mufananidzo waAdvocate Nelson Chamisa vari mugomo vachiverenga Bhaibheri alongside vamunangagwa vanga vari muimba inotanga yeng'anga, like vakabata kahari, it's like but kune a Chinese guy but vakagariswa pasi. That I don't know kuti chinyatsoitika ipapa. So mubvunzo waanga ari kubvunza ndewo kuti why is it life so difficult for true believers in God while non-believers seem to enjoy life to the fullest? Chii chinombonyatsoitika kuti vasinganamate vaonekwe vachienjoya vachibudirira futi paupenyu pazvinhu zvavo zvavanonga vachiita? Ndo mubvunzo wakanga uripo paground wakanga uchibvunzwa nemwanakomana uyu.
vanhu vataura zvakasiyana siyana. Vamwe vakati unotanga wakuda kuataka advocate nezochamisa kuti vari kuita zvebhaibheri vachikundwa neuyo ari kuita zvenenge zvekung'anga achiramba achitobudirira achiita zvaari kuita. Zvizhinji zvanga zvitaurwa nevanhu, but zvimwe zvacho ndinosiyirawo kwamuri zvekare kuti mundiudzewo in the comment section kuti nyaya iyoyi muri kuionawo sei. Hama dzadiwa, panapa pari kunzi 6 days to go iri kutaurwawo nevanhu veZANU PF 25 October 2024. Pari kunzi vari kuda kuita SADC anti-sanction day, kureva kuti vada kuita demonstration, handiti demonstration yekumacha against masanctions. We all know panyaya yemasanctions kuti ndanani vari kuaffectwa nemasanctions. By now maZimbabweans takunyatsoziva, zvasiyana nekare kuti maZimbabweans vanga vasinganyatsonzwisisa kuti ndanani vari kumasanctions. Iko zvinezvi ndakaona vanhu vakawanda vachipopota pamusoro penyaya iyoyo yekuti these guys vanozongoda varombo kuti vavabatsire kana dzanyaya dzavo dzakuitika, but pavanenge vachiita zvinhu zvavo vari kuita zvinenge zviri kunyanya kubenefita vapfumi kunyanya. Ndo nyaya dzimwe dzaitenderera mumastreets, but this time regedzai timboona kuti ndanani vacho vachaenda ende zvichazenge vachitaura mastatement ekuti kudii vachiita mamatch avo avari kuda kunge vachiita iwaya. Muri Zimbabwe zvitu zvanhasi ndo maupdates andinawo andauya ndakakubatirai. Kusazivawo kuti imimi makatarisana nenyaya dziri pano munodzionawo sei. Kune vachangosvika panapa pari first time yenyu panonzi paCoolium TV, gara wajoina this family, gara wasubscribe kana wasati, like this video wobva wandiudzawo kuti nyaya idzi dzese dzandava nadzo panapa uri kudzionawo sei.